Right, maswera sei muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare panapa paHatirare 263 channel. Saka ndingoti kana uchiri munyowani kufollowa nekusubscribe mahara wotena that notification bell. Saka nhasi dombokuzivisai nyaya dziri kutrenda mumastreets dziri kungobuda pamusoro pahulengende, Maloti, Kismo naKalafu. So vanhu ava hulengende naMaloti mukadzi nemurume zvinozikanwa nenyika yese. So vakatora Kalafu kugara naye vachimubatsira sezvo anga asisina pekugara, asina pekutangira. Kalafu uya akasvika pakudanana nahulengende zvakazobatwa naMaloti nepamwe. Saka nyaya iyi yabatwa, Kalafu akadzingwa kumba ukoko. Zvamanje nyaya ndokuzivisai ndo iri kutrenda mumastreets yekuti Kismo naKalafu vaive mabest friends. So vaiudzana zvese. Ndakuti musare muchiona video iri vachifumurana vaitaura vaiudzana zvese masecrets ese aiitika pakati pavo. So Kismo nasani achifumura Kalafu achifumurawo Kismo next side. Kalafu uyu ari kunzi akabvisa nhumbu yaPlatinum Prince. Anga atove mwana, anga atove kuma 5 months akabuda atori kamwana kamukomana. Sada kuti musare muchiona this video motaura zvamukufunga mucomment section. Aiwa, panyaya Platinum Prince apa ndachakambodhirowiwa. naPlatinum Prince ndo relationship because Platinum Prince aida Kalafu zvekutodaro nemoyo wake wese. Munhu yeye tove ready kana kumufira weze. Type yema guys are very loyal. Yekuti kana achida anonyatsoda. But Kalafu aibata chi plati rafu weze. Zvekuti zvaitosiririsa. Saka ningeke Platinum Prince ndiye anga akaperera, Kalafu aingoita zvekutamba aisamunyatsomuda. Kalafu aitoita zvekutonakidzwa nekondendi. Saka zvenhumbu izvo kwakuri kunyepa. Kana kuti iyo Platinum Prince akatombobelieve kuti chokwadi. Nhumbu aitove nayo. Nhumbu aitove nayo. Ya Platinum Prince. Bvazvazviita se akabvisa zvakaitika uyu paakaita nhumbu yaPlati aida nhumbu yake. Plati akabhega achiti I can do anything boss, I need a child, ndoda mwana chichichi. Zvekuti munhu uyoyo kutanga kuti kana kanzi naKalafu left oti left, akanzi right oti right, akanzi sit down oti sit down. Zvekuti aitry uda kuti nhumbu yake ichengeteke. Saka vaingonotoka ambogara 2 weeks vachiwirirana. Uyu Kalafu ngomuka achiti ndoda mari inobvisa nhumbu. Asitombojoka mwana uyu hanzikumuda ndati handidosani manikidzi. Svika Plati akatozouya neimwe mari yacho namutana. Ndobva taenda kuna doctor yokutanga. Doctor yokutanga minoti akaita sei. Ndobva nhumbu yatoitonge yabva iwe isina cause angobleeda 2 days. Nhumbu kwakutanga waramba ichikura. Akaisa kura dumbo mazamu ndo aingokura. Chikomuka evident wasanayo. Pane chakabvera. Hansi kuzviona motion because my reactions achiri the same. Saka kusvika tatozokura taenda kune umwe doctor. Taenda uno umwe doctor ndiyakaziita sei ndiyakazobatsirapo kakatoka munhu. Ndobva vamuita zvakamuta tichidzokera kumba. Tadzokera kumba patarara day 1 mangwana achona ndo pakatanga kurwara. Ndobva azongoscreama achiti pane chinhu chabuda. Papatobuda kamwana kamukomana. Kaka nemwedzi mingani? Yanga ya mu5. Boss pakatraya kubvisa ngechitori mu2 tikatoti zvaendwa. KuZimbabwe zvinobvumidzwa here zvezvenhengekere? Mutemo wacho unobvumidza? Hazvitombobvumidzwa. Ndatombonetsana naPlati. Platinum achitoda kusungisa inini. Ndikati nai Platinum unotoda kusungisa inini ndini Kalafu ye. Kanzi Kalafu ndonyanyomuda handikwanisi kumusungisa. Saka ndikusungisa iwewe nadoctor. Saka Platinum Prince na Kalafu vakabva varambana nenyaya iyoyo kana kuti vakambokontinua vachidanana?
Maya Platinum akamboramba achisofta baby achitry kuti zvinhu zvinge zviri pachinhu but zvakaramba ndobva asongosiyanawo nazvo. Kalafu ndobva akamuudza kosi ndatomutiudza munhu chokwadi bosi rudo rwake ruri too much. Sometimes batomudza kuti Platinum wandikude. Tsvaga munhu anokuda udeserve kutambiswa. Inini ame player. How to deserve him nakaita seni. No deserve someone better. Ndobva vasotanga ana Platinum principal kanetsa. Next update. I-update iyo ya Hulengende na Kalafu vachitukana. Kalafu warikunzi ahageze. Atonzi anotora kana 7 days asina kana kugeza. Uye ndo zvimwe zvanga zvichitaurwa neshamwari yake Kismo, but zvinoreva kuti chokwadi kozi ava vanhu 2 vari kuzvitaura vakagara naye. So Hulengende ari kuti Kalafu haageze. Da kuti muone video iri motaura zvamukufunga mucomment section. Pano vari kubvunza zvekugeza kuti hanzi hadi kugeza ere. Ndorova wiki chingozora mafuta chirova pasi. Sure, inini chinondinetsa. Anono topedza wiki ka. Padza umunza chitobuda simeo pango pacho tosheta. Munhu yakuzvifambisa sei? Zviri. Pale wiki apa tikungumuka ka. Ndikutokudza. Ane nhumbu here zveshuwa Kalafu. Inini paakandita nayo ka ndakatofunzira kuti anayo zveshuwa, but chikazondinetsa ndinini paakandisungisa achibva kwana Maloti akabva enda unogara umba kwangu ndiri masales. Ari kumba kwangu ikoko anga ari kuperiod, so aingotora zvinhu mumba kana ukaona zvinhu zvazvine ropa so zvakapostwa ozvipakira pakati pemakumba pa kugama ropa bhozi apfeke bhurugwa. Ari farira ngachitora hembe achingopakira pakati pemakumbo. Unongodonza na Jesu utongoryisa. Saka kana ngotora kana fleece chingori pa chidende chinenge chingori pa dhuze naye ndo chanongo. Ko nyaya ya Libo akairamba akati adana na Libo ibrother yake. Ibrother pakamera sikana vari kumba mukadzi nemurume. Ende ndakanzwewo chiti zvoni asviba Kalafu apedza mwana. Ende ukabheja ukati handimbofa ndakadana nemukomana wese anonzi apfuura nepana Kalafu haufa wakasvika hapo. Pane zvauri kuziva here about Kalafu zvaunotya kuti apa ndikangoenda chete parwaro? Hanzi parwaro. Maexplaineri awakaita panyaya Libo waitoita senge munhu aroveswa nemuzvezve kana kuti arohwa neblue sick. Maya zvekuzorwara amieno but ari kungodzikirawo nekungosheka skini zvisiri kungonzwisisika mwana. Vakasiyana nemakore mangana Kalafu? Kalafu ane 23. Ausvisa 23 this year. Libo anechi 19 20 amen. Ko pane nyaya yakazongochinjwa yekuchitungwiza handi paimbonzi ndi Junior Spraga pakazombonzi Madedu vayazongotwista zvikanzoni ava munhu akatemesa ana Hulengende ndi Windy president airwira nyaya yaKalafu. Ichokwadi here. Maya chinoitika ndechekuti Windy hadina Kalafu. So Kalafu inini aindodzosa abviswa nana Maloti vari kumuita sei vari kugara naye zvekumanikidza. Saka handizozivi kuti ndizvowo here futi zvakangodza Windy president bosi pari kunzi Windy president aitraya kudefenda Kalafu. Kudefenda samukoma here kana kudefenda sa friend? Boyfriend yake. Boyfriend yake. Inini handiti inini unozana antombonetsana na Windy president. Yanga iri nyaya chi? Pane tunyaya takaitika mumashure.
Wind president wandatosangana naye pamankshoda ane mawindo vada kutondimanisa munhu akatototi ndisarohwe ndiani ndiye Kalafu bhozi akatongomtuka tongorova kisimoto bva tatorambana ndombo watosira tondirowa ngwere ishamwari yangu inini wanzwisisa so inini ndailinkana ngwere Kalafu achilinkana naBlot waiziya then madhezi ekunetsana kwangwere naBlot Kalafu pane munhu akamuti bhuru iri da kuti unotuka ngwere unzwisisa ndine mapictures ake akasheka chichichichi ndobva ndatongoti papoti unewo uri wangu ndomira newe pazvinhu zvese but pana ngwere pari kubhaizika ende uchisati wapedza kuuploada post rako riri pa60% ndinenge ndakupeta katatu ndinenge usiyana zvako nangwere ngwere kana nchimuona inini ndibaba wangu ndobva atofunzira kuti drama ndikatoona kauri mumwe wangu aiziya pana ngwere chero munhu ari kungotaura nezvangwere achienda kusiriko mungava muri murodhi tingatoita dambros ndobva atonditi ndobva nitora pasidi zvikanzi asi unokrashira ngwere ndikati maya zvikanzi unomuda ndikati maya zvikanzi akakunyanga unobvuma ndikati maya uona mumwe wangu ngwere ndemumwe wangu bva udhara kubva ndichiri kuenda kuchikoro ndakatanga ulingana nangwere inini ndiri form 2 zvinhu zvakaoma ndoziva that guy kwaakabva so hazvindinakidze kuti vanhu munongoda kungomuka atorerwa peji zvadii ndokumbiro hangu I know kuti hauna mari zvikuda mari but iyi mboisiyei kana tinorara nenzara ngatinaita sei ngatinorara siyana nangwere so from that time iye wakabhatanga kufarira chii ngwere but atoenda but anoona ngwere ndobva vaonana in person ndobva wakasanga kutoonana in person ndobva tafara ndobva tadini ngwere bva tatotanga kutomboita time yekufamba nayo tichifamba nangwere ivo futi nangwere angu ambosangana palive pavakataura nyaya dzamaloti pepai pekuti ngwere azonetsana namalo then tiri papo takazoenda kustudio ngwere achirova ngoma rairova nambida unzwisisa then iye papo mbida ngari wake ngwere ngari wake ndobva Kalafu akamhanya ndobva nangoti iwewe ngodi zvema 2 days but yakatonwa ndobva patorwa mapictures amene munhu akagadzika kanonzi kachi kabhaubhu pamakumbo pangwere bhozi patati kagara ngwere anga akabata chinhingirikinichi ndakatozoshamisika mapictures akutrend akadaro pasocial media bhozi mamune boys riyara remumbare studio yachona kwainga wazviziya zvigunduru zvazvo zvemumbare zvine zvakangobata zvimabhaubhu zvichichichichi then Kalafu aposta mapictures ndatomukumbira ndikatoona ngwere ndewangu zvinoizva kuti ongechi ndozvatatafambira kuno mudhirowa waiziya ofosho unoona ninyaya dzechitaurika pasocial media dzedombo and stuff haazonakirwe apa iye anonyatsozoti kisimo nyaya idzodzo hadi udzinzwa kana ndikanzwa chero hama yangu ichitaura kuti ngwere anoreva dombo ndinotosheya tunenge wakambomutenga chidhilita mapictures ichitova makropa kana kutsvaga kana isa kahati papo ndobva nditi yadeuka mwana wamai handingadhilite my likes esa ndikati but pari kubhaizika but atozoenda mumbare achida kutorohwa netimu rangwere ndobva ndatoita sei mandatomutizisa ndikatoona uro wangu ukatanga urohwa netimu rekwangwere andigona kudhifenda waiziya because vanomamisa vanoponda chiripo ngatitongodhamei anopiwa mari here nemaartist aya anobenefita chii maya zvakafanana nethe likes of analibo wewe ndiye anenge achitovapa mari bhozi akaita madeliveries ake kana atori nemufesi waari kutonakirwa naye panguva iyoyo akutombomuspoila nemari yese iyoyo but kunobva mari yake chaiko kumanhingi kunobhadhara here kumafuta kuri kunyatsomuburitsira mari
Uyu ari kubvunza zvenhumbu yaPlatinum Prince zvataurwa kare, maybe wanonoka. Yataurwa kare, nhumbu yakasvotorwa. Saka which means iye Libo haatodo Colorful, ndezvekutongotamba nokuti anenge achispoilwa. Inyaya yekuti vanenge vachida maziya nekupushirwawo maweeks. Especially panyaya yemaweeks. Alright, iripo hainini at least ndabvunza zvese. Usually vanhu vanonyatsomuda, vanhu vanenge vachimuda iye havadi. In fact, zvanoita akadana nemunhu handiti anokuda sekutaura kwati kuita panapa life, but ukangorara naye hachatokudi. Saka ane zimweya. Saka uyo mukuru wavo vese muZimbabwe. I don't think pana anomukunda. Angovata newe hachatokufarire, kana aimbokuti bhebhi uripi, ukatomuti bhebhi wakutotukwa, anenge asatodi. Aiwa, pari kubhaizika.